Masora sei taswera nokukwazisai zuva ranhasi tichitenda Mwari. Yes. Nemukana vatipa rimwe zuva, vatipa umwe mukana wekuti tivanamate tiparidzirane shoko ravo, nokuti ndo zvavakatara Mwari wedu, ivo baba vedu ava vatakatenda. Yes. Saka zvino kavatipa umwe mukana wakaita sezuva rakadai, hatina chimwe chatingagona kuita kunze kwokuti tiparidzirane ivhangeri yaMwari, nokuti zviro kwazvo ndo zvarinotaura shoko raBaba, rinotaura richiti zvinhu zvese zvamunoona izvi zviri kupfuura. Yeah. Kana riri denga nenyika zvichapfuura, asi shoko raMwari rinotaura kuti shoko rangu ndo richagara nokusingaperi. Yes. Saka zvino shoko raKristu kana ririyo richagara nokusingaperi, ndiro zvakare rinofanirwa kuti iwewe wakatitarisa izvezvi, iwewe uri kunzwa shoko ratiri kuparidza iri, umeke sure kuti izvi zvinhu pazvichapfuura izvi, nokuti akataura izvi ndi Mwari. Zvino shoko raMwari rinotaura kuna Deuteronomy richiti Mwari hasi munhu kuti ungariva nhema. Saka kana asina kunyepa, asinganyepi kuti zvichapfuura, izvi zviro kwazvo zvinhu zvinopfuura izvi. Yeah. Pauri kuona zuva richibuda richinovira kudai, ziva kuti raswededza kure zuva rawakauya naro panyika panapa. Parinonovira, pariri kuswededza padhuze zuva rauchabuda naro panyika pano futi. Kwete izvozvo chete, asi kuti Ishe Jesu zuva rake rokudzoka renge richikwedera padhuze. Yes. Zvino zvariri kuswedera padhuze, kana kuti iwo zvauchabva pano, uchabuda pano unei, nyika paichapfuura, nezvese zviri munyika imomo pazvichapfuura, iwewe uchasara unei. Amen. Amen. Saka shoko rinotaura kuti shoko rangu ndo richagara nokusingaperi. Yes. Zvoreva kuti chaunofanirwa kuchibatisisa ndo shoko raMwari, nokuti ndo richagara nokusingaperi. Kureva kuti izvi pazvichapfuura, chichasara chete ishoko raMwari. Newe unenge une shoko iroro, kureva kuti vanenge vasina shoko iroro naivo vanopfuurawo zvakare. Yes. Ndo ivhangeri yatavuya nayo vadikani, yatiri kupfuurira mberi tichiparidza kuti iwe neni zuva iri parinozosvika rirege kusvika iwe usati wakwana pamberi paMwari, usati warigamuchira shoko irori, nokuti ndo zvaakataura akati Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakaipa mwanakomana wake. Yes. Kuti ani nani unotenda kwaari aregere kufa asi ave neupenyu husingaperi. Amen. Amen. Panzi ani nani unotenda kwaari aregere kufa asi ave neupenyu husingaperi. John chapter 17 yotaura ichiti zvino upenyu husingaperi ndihwo kuti vakuzivei imi Mwari wezvokwadi naJesu Kristu wamakatuma. Amen. Amen. Pane imwe nzvimbo Peter achitaura zvakanaka pamusoro peruponeso rwatauya narwo rwatiri kuparidzirai vadikani. Anoti ruponeso urwu rwakabvunzisiswa kare navaprofita vatsvene, vakazvitaura kare nomweya waKristu wakanga uri mukati mavo. Nguva yakapupura kare zvokutambudzika kwaKristu nokubwinya kunozotevera izvozvo. Kuti Kristu ndiye wakanga achipupura ari mukati mevaprofita vekare, ari mukati mavo ndiye waipupura Kristu, mweya wake uchipupura. Waipupurei? Shoko rinoti waipupura zvokutambudzika kwaKristu, kuti waipupura zvokutambudzika kwake. Yes. Nokubwinya kunozotevera izvozvo. Chapter 24 verse 44. Look. Iwe utanga na Revelation chapter 14 verse 6. Nokuti kuparidza kwatiri kuita hatiziri isu tatanga nazvo iyi. Ishoko ratakagamuchiravo rine vakauyawo naro. Zvino wakauya naro ndiye wakatanga waonekwa naJohn. Yes. Verenga verse 6. Yes, Revelation chapter 14 verse 6. Yes. Revelation chapter 14 verse number 6. Yes.
Then I saw another angel flying ndakatarira ndokubva ndaona mumwe mutumwa achipururuka in the air pakati pedenga rose with an eternal message wakanga ane ivhangeri isingaperi to announce to the people of kuti the earth, aiparidzire kuvanhu vose vanogara panyika, to every race, kundudzi dzose, tribe, kumarudzi ose, language, nendimi dzose, and nation. nenyika dzose. Yes. Enda mberi. Wakaonekwa ane ivhangeri isingaperi. Verse number 7. Verse 7. He said in a loud voice, Ndokubva tinezwi guru, honor kudzai Mwari, God and praise his greatness. mumurumbidzei iye, For the time has come for him to nokuti judge nguva mankind. yake yokutonga nyika yasvika. Worship him who made heaven Namatai iye and the springs wakaita of denga water. nenyika nezvitubu zvemvura. Yes. Ndo meseji yakaonekwa mutumwa ainayo naJohn. Yes. Ameni. Amen. Saka wakanga ane ivhangeri yanzi yakanga iri ivhangeri isingaperi. Yes. Yakanga achifanirwa kuti aende nayo kunoiparidzira ndudzi dzese nemarudzi ose nendimi dzose Yes. nevanhu vose Yes. munyika dzose. Yes. Saka achionekwa naJohn wakabva azouya pana 24:14 dzaMateo achiti ivhangeri iyi youshe, ivhangeri iyi youshe yes, ichaparidzirwa munyika kunyika dzose dzose, chive igova chapupu kumarudzi ose, ipapo kuguma kuchasvika. ipapo kuguma kugosvika. Yes. Ndiye mutumwa wakanga achionekwa naJohn, ndokubva asvika ane ivhangeri isingaperi, ivhangeri youshe. Ava kuchitaura ari kuti zvino ivhangeri iyi youshe, kuroti ivhangeri imwe chete inonzi one gospel, which is the gospel of Jesus Christ. Jesus Christ, the gospel of the kingdom. Yes. Amen. Amen. Ipapo panobva padisqualify mamwe ese anonzi magospels, kureva kuti magospels haana kuwanda. Yeah. Ivhangeri idzi hadzina kuwanda. Ivhangeri iyi ndeimwe chete inonzi ivhangeri yeushe, Yeah. nokuti inobvisa vanhu muushe hwasatani yoisa munhu muushe hwaMwari. Yeah. Inobvisa munhu murima yomuisa muchiedza, inobvisa munhu murufu yomuunza muupenyu. Yes. Ndosaka ichinzi ivhangeri iyi yeushe. Ameni. Amen. Ndo matauriro aakaita Jesu, akati ichaparidzirwa kunyika dzose. Yes. Ipapo kuguma kugosvika inoparidzirwa kuti igova chapupu, nokuti ivhangeri iyoyi ndio ichazoshanda musi wokupedzisira pakutonga. Yes. Inenge ichiti akainzwa akasaitenda ngaende kwaakafanira, uye akainzwa akaitenda ngaende kwaakafanira, nokuti ndiyo imwe chete ivhangeri iyoyi ichashandiswa. Ameni. Amen. Saka wakabva ataura zvakare muapostora Pauro akutaura pachapter 2 yavaHebheru, unoti kudii? Tinzwa kuti ichokwadi here kuti mutumwa akaonekwa naJohn ndiye akanga ane ivhangeri isingaperi kuti aiparidzire kunyika dzose. Verse 1. Hebrews chapter 2 Verse 1. 1. Yes. Saka tinofanira kuteerera zvikuru izvo zvatakanzwa. zvatakanzwa Yes. kuti tirege Kuti kukukurwa. tirege kukukurwa. Ameni. Amen. Achitaura izvi ari kutaurira kuvanhu vakatenda vari kunzi vaHebheru. Yes. Haasi kutaurira munhu wese wese, kureva kuti vanhu vakatenda ndo vanga achitaurira kuti tofanirwa kuteerera zvikuru zvatakanzwa. Izvozvo ndozvoita kuti tirege kukukurwa. Yes. Tinokukurwa nei? Tirege kukukurwa nedzidziso dzese dzokudzidzisa nokunyengera kwavanhu. Yeah. Ameni. Amen. Ndokunge vanhu vateerera zvikuru zvavakanzwa. Right. Takazvinzwepo. Number 2. Yes. Nokuti kana shoko Nokuti kana shoko rakanga rataurwa rakambotaurwa navatuma, rakanga rakasimba, shoko rakataurwa navatuma nderipi? Ndoriya rinonzi shoko rakabuda paMount Sinai, nokuti rakaendesewa nomutumwa noruoko rwomurevereri Moses. yes, kureva kuti shoko remurayiro rakabva paMount Sinai. Ndoriri kunzi kana shoko rakanga rataurwa navatumwa iroro kana rakanga rakasimba kuti kudii?
uye kana kudarika nokusateerera kana kwose vese vaitadza kuteerera shoko rakataurwa navatumwa muold testament, kwakapiwa kana vaipiwa mubayiro wakarurama kuti vatadza kutevera shoko randareva pamount Sinai, ko isu tichatiza ko isu icomparison Yes. kurova kuti vemuold testament vakafamba vane shoko rakataurwa navatumwa, vakafamba vane shoko rakabva pamount Sinai, kana vachinzi ivovo vese vakanga vachiti kana vadarika pashoko iroro vakanga vachipiwa mubayiro wakarurama, how much isusu? Kureva kuti shoko iro nepunishment yaivako ichokwadi zvaivako. Yes. Saka zviri kuda kukompewa nesu nhasi, nokuti isusu hatisina shoko rakabva pamount Sinai, right? ko isu tichatiza tichatiza sei kana tisina hanya nokuponeswa kukuru kwakadai? uku kwakaparidzwa pakutanga nashe. Kuti kana isu nhasi tikatadza kuteerera shoko rakauya naKristu, ndoriri kunzi kuponeswa kukuru kwakadai. Kunonzi kushayiwa hanya nekuponeswa kukuru, kureva kuti tatadza kuritenda, tati yedu ivhangeri haina basa, hatisi kuda yedu vhangeri yeruponeso, hatisi kuda vhangeri yemwanakomana, hatisi kuda vhangeri yaKristu, toda hedu kurambira mutsika dzedu nezvimwe zvose zvatinorarama nazvo. Yes. Vamwe vakati aiwa iyo yaKristu hatida, toda hedu kuti tidzokere kune iyo yacho yepamount Sinai, tofamba hedu namurayiro waMozisi. Amen. Amen. Ndo imwe yenzira iyoyo, kuona kuti kana munhu achitevera murayiro waMozisi, achitevera ivhangeri yakambouya nevatumwa ichibva pamount Sinai, kureva kuti washayiwa hanya this great salvation. Yes. Neruponeso rwakuro rukadai irwo. Yes. Uko kwakaparidzwa pakutanga nashe. Uku kwakaparidzwa pakutanga nashe. Yes. Kureva kuti akatanga kuparidza ruponeso rwatiri kuparidzirayo is Jesus Christ. That is the angel which was seen by John pana Revelation chapter 14 verse 6. Mutumwa waibhuruka pakati pedenga ane ivhangeri isingaperi kuti aiparidzire marudzi ose nendimi dzose. Yes. Nenyika dzose namarudzi ese nevanhu vose. Ndiyo yava kunzi nabrother Paulo, yakaparidzwa pakutanga nashe, kukasimbiswa kwatiri naivo vakanzwa. Kwatiri naivo vakanzwa. Yes. Vakanzwa ndivana ndovakadaidza ndokubva ati endai naizvozvo munoparidzira marudzi ose, anotenda akabhabhatidzwa achaponeswa. Ameni. Amen. Tovakanga vava kusimbiswa nokuti ndo ivhangeri yavakanzwa, vakainzwa kunani? Vakainzwa kumutumwa wakaonekwa naJohn. Ndiani mutumwa wakaonekwa naJohn? That is none other than Jesus Christ. Yes. Ndiye wakatanga kuparidza ivhangeri yeushe. Ndo ivhangeri yatiri kuparidzira vadikani, ndo ivhangeri yatiri kuramba tichipfuurira mberi zuva rimwe nerimwe, Ishe wedu achitipa simba iroro. Yeah. Amen. Amen. Saka nguva yose ino yauri kurarama, kana munhu asati atenda ivhangeri, zvazviri kureva ndezvokuti uri kushayiwa hanya neruponeso rukuru rwakadai. Asi shoko rataura richiti ko tichatiza sei? Yeah. How do we think we are going to escape? Tinofunga here kuti tichatiza kutonga? Tichatiza here a just recompense yatakatarisana nayo kumberi? Amen. Amen. Haitizikei nokuti sample yekumashure nevhangeri iyoyo yakapiwa nevatumwa iyoyo, pari kutonzi vakatadza kuitevera, vakapiwa mubayiro wakarurama. What more this time? Amen. Amen. Yakaparidzwa pakutanga nashe, ndokubva yasimbiswa kwatiri. Yes. Naivo vakanzwa. Ndo ivhangeri yatakatenda vadikani, ndo ivhangeri yatiri kufamba naye tichikuparidzira ivo nhasi, tichiti hama dzinodiwa we, tendai kuna Jesu uyu. Amen. Amen. Hey, zvinosetsika yake Mwari achizviziva kuti ndichaparadza nyika ino, nokuti kuna zvakazarurwa chapter 14 kwanzi nokuti nguva yake yokutonga yasvika.
Zvino Mwari hatendere kuti nguva yake isvike. Vanhu vake vanofanirwa kuti vaponeswe vasati vakwana. Yeah. Vanhu vake vanofanirwa kuti vaponeswe vasati vaponeswa. Ndotsika yaMwari iyoyo. Yeah. Nokuti zvichidzoka kumashuro wakambozviita pachapter 12 ya Exodus, achida kubudisa vana vaIsraeri, achida kuparadza nzvimbo yeIjipita, unovarayira zvakanaka. Bva vhesi ya 20 Exodus, teerera zvaakaita. Nokuti muparidzi chapter 1 inoti, hama dzangu we, tarisai muone kuti hapana chinhu chitsva pasi pezuva. Nokuti zvakamboitika zuro ndo zvichazoitika, chaimbovapo ndo zvichazovapo. Yes. Saka zvakamboitika izvi zviri kuda kuitika, hama dzangu. Exodus chapter 20. Yes. Verse number 1. Chapter 12. Yes. Now verse 20 things. Yes, chapter 12 Exodus. Chapter 12 verse number 20. Yes. Inoti, Regai kudya chinhu chakaviriswa musadya chinhu chakaviriswa imi imba yaIsraeri. padzimba dzenyu dzose. Padzimba dzenyu dzose hachifanirwi kuwanikwa. Mudye zvingwa zvisina Mufanirwa kuviriswa. kudya chingwa chisina kuviriswa. Zvino Mozisi akadana vakuru Mozisi vose ndokubva vaIsraeri adana vakuru vose vaIsraeri, akati kwavari, ndokubva ati kwavari, endai mundotora endai munotora makwayana anoringana mhuri dzenyu, mungaye Paseka, mubva mabaya Paseka. mutore sumburo hisopi. Mira. Yes. Amen. Amen. Kureva kuti instruction yava kupiwa Moses. Yes. Moses instruction yakapiwa ndo yava kuita design kuvakuru vaIsraeri. Yeah. Zvikanzi endai motora makwayana. Motora makwayana anoringana mhuri dzenyu. Kureva kuti gwayana raunotora unofanirwa kunge uchiziva kuti iri toringana ini nemhuri yangu. Yeah. Kana maritora mobaya Paseka, kureva kuti gwayana iroro ndo riri kunzi Paseka, nokuti rinofanirwa kuti ribayiwe. Yeah. Saka Paseka ndo iri kunzi bayai Paseka. Ndo inonzi kuchapter 5 yavakorinde chapter 1 yavakorinde vokutanga chapter 5 verse 7 inoti kudii? Ndiye here Paseka yanganga ichirehwa kuti ngaibayiwe. Yes. Chapter 5 in the verse 6. 1 Corinthians chapter 5 verse number 6. Yes. It is not right for you to be proud. It is not right for you to be proud. You know the saying, Munaiziva saying, a little bit of yeast makes the a whole little bit of of chaff rise. a little bit Yes. hey, of yeast Yes. kambiriso kashoma Yes. kanovirisa bundu rose. Yes. Saka instruction uko yanzi bvisai mbiriso yose padzimba dzenyu. Yes. Bvisai zvakaviriswa Yes. padzimba dzenyu. Nemhaka yeyi nokuti pari kuda kudyiwa Paseka. Yes. Saka kunotaura kunzi saying iyi iri right. Yes. Inoti kudini? Yes. Inoti mbiriso shoma inovirisa bundu rose. Rose. Saka Yes. Verse yes. number 7. Verse 7. You must remove the old yeast of sin. Mofanirwa kuti mubvise mbiriso yekare. Yes. Mbiriso yekare chii? Ndobva panzi zvivi. Yes. Kureva kuti mofanirwa kuti mubvise zvivi. Vari kutaurirwa apa ichechi yepakorinde. Yes. Kureva kuti vanhu vakatenda pana Jesu Kristu, Yes. vana vaMwari, pova kutaurirwa izvi. Yes. Bvisai mbiriso yekare. Ndobva panzi mbiriso yekare zvivi. Yes. So that you will be entirely pure. Kuti mugova bundu risina kana chipomerwa. Yeah. Ameni. Amen. Kureva kuti kuya kwainzi chingwa chisina kuviriswa kwanga kuchirehwa chii? Bundu idzva iri. Yes. Bundu idzva ndo chechi iri kutaurwa nezvayo. Yes. Ndo iri kuudziwa kuti bvisai zvivi. Yes. Kama bvisa zvivi munobva mava chingwa chisina kushatiswa. Yes. Yes. Ande. Then you will be like a new batch of chaff without Yes. any yeast. Yes. Yes, indeed, I know you actually are. As indeed I know you actually are. Muri bundu idzva risina kuviriswa. Izvozvo ndozviziva ndi Pauro. Yes. Yes. For our Passover festival Nokuti Paseka yedu yatakabayirwa is ready. ready. Yes. Now that Christ, our Passover lamb, Jesus Christ is our Passover lamb. has been sacrificed. Iye ndiye akatobayiwa. Yes. Ameni. Yes. Saka kuna Exodus kwanzi mubaye Paseka. Yeah. Naho pana patava kududzirirwa kunzi Paseka yedu yatakatobayirwa kare ndiani? Decree Jesus true. Christ. Yes.
Amen. Saka bacha chikwe chingwa. Hey. Amen. Amen. Ipapa hapa ndio kubva vamwe vatosara ipapa. Yeah. Wakati toenda kupaseka. Yes. Toenda kupaseka. Yeah. Toenda mutambo wepaseka. Yeah. Paulo akaipedza nyaya yacho akati paseka yedu yatakabayirwa is Jesus Christ. Yes. He is our Passover. Yes. Toyakataurwa kazhinji na Moses. Yes. Bataima kwayana mukati memhuri dzenyu imomo. Yes. Mobaya paseka. Yes. Saka paseka inobayiwa. Saka paseka is Jesus Christ. Saka pakaenda pamuchinjikwa ndo paibayiwa gwayana rakanga ramboonekwa na John chapter 1 verse number 29. Chikanzi tarirai gwayana raMwari iro. Yes. Verse number 29. Yes. You know it. The next day, John saw Jesus coming John wakaona Jesu achiuya kwaari. Yes. and said, ndokubva ati, there is the Lamb of God tarirai gwayana raMwari iro who takes away the sin of the world. tarirai gwayana raMwari iro. Yes. ndiro rinobvisa chivi chenyika. Yes. Raizobvisa rini kana rabayiwa. Nokuti paseka yafanirwa kuti ibayiwe. Yes. Amen. Amen. Yes, chidzoka kuna Exodus. Paseka ngaibayiwe. Kana yabayiwa chichoitika. Number 22. Verse 22. Mutore sumbure hiso. Mobva matora sumbure hisopi. Murinyike muropa. Munyika muropa. Yes. Amen. Amen. Tora isumbure hisopi. Yeah. Mushure mokunge maburaya gwayana. Munyika sumbure hisopi muropa. Kwete ropa rezvimwe zvinhu asi ropa regwayana. Yeah. Manyika imomo moita sei? Muzodze chivivo Mozodza chivivo chokumusoro palintel pedo. namagwatidziro maviri egoni Mobva mazora kumasides neropa riri mumudziyo. muchizora ropa riri mudziyo. Yes. Muchishandisa hisopi. Amen. Amen. Hey. Instruction iri kupiwa vana vaIsraeri nemhaka yei nokuti Mwari vane zvavari kuda kuita. Vane kuuraya kwavari kuda kuita vanhu. Vane judgment yavari kuda kuti varatidze mukati meIjipita. Yeah. Iri munongedzo wedistraction kuti wejudgment to come. Yechokwadi iri kuuya. Right. Kana mazora chii chichaitika? Kurege kuva nomumwe wenyu. Ngakurege kuva nomumwe wenyu unoti kana ambopinda mumba izvozvo mazviita izvi vobuda pamukova kudai. Weimba yake kusvikira mangwana. Usabuda imomo, garamo. Amen. Amen. Tokuti kana gwayana raurawa ropa razogwa pamagoni imi mava mumba chirega kubuda panze. Rega kuchinakigwa nezviri kunze asi gara mumba mako. Yeah. Tigare kusvika zvaita sei? Nokuti Jehovha uchapfuura napakati penyika. Zvichaitika ndezvokuti Mwari uchazopfuura ake nepakati penyika Kuti arove vaIjipita. kuti arove vaIjipita. Kana akaona ropa. Kana akatarisa. Kumusoro. Hey, unenge achifamba so. Otarisa pato. Akaona pane ropa. Chii chaanoita? Jehovha uchadarika Unobva adarika nokuti anobva aziva kuti ndo vangu. Kureva kuti kwaisiwa maki inoratidza kuti ava ndo vangu. Yeah. Imba imwe neimwe yandichaona isina ropa iroro ndotoziva kuti uyu ndowokuparadzwa. Yeah. Hey. Imba imwe neimwe yandichaona pane ropa pamagwatidziro edzimba ndotobva ndaziva kuti uyu ndiye wangu. Yes. Uyu hazi wokuparadzwa. Saka shoko rabva rati ndinobva ndapfuura paimba iyoyo. Haatendere muparadzi kupinda mudzimba dzenyu akurovei. Hey. Yes. Kureva kuti hasiri iye Mwari ucharova. Yeah. Pane muparadzi akaspecialize basa iroro anonzi destroyer. Yeah. Ndiye muparadzi ari kutaura. Zvikanzi naMwari zvandinoita ndezvokuti ndichatendera muparadzi kuti arove vanenge vari mumba musina kuisiwa ropa pamagwatidziro edzimba. Asi pese pandichaona pane ropa ipapo ndichaita kuti tongopfuura so. Yeah. Muparadzi arove ipapo. Amen. Amen. Hey. Muri kuinzwa here nyaya? Yes. Iri kunzwikwa here nyaya? Yes. Ndo maki yavakaratidza nayo. Baba vedu vachiratidza sembu yezvichazoitika mangwana. Nokuti izvozvi izvi pana Luke chapter 24 verse ya 44. Number 44. Izvozvo zvichinyogwa kumashure.
zvine zvazvainyoreba izvi zvaiprofita zvaizoitika mangwana kureva nguva yatatarisana nayo vadikani. Chii chakataurwa naJesu? Akati kwavari, abva kumuka zvake kuvakafa, achifamba muguta, uri kusangana nevakomana vaviri, vakomana vari kurova hurukuro dzavairova, achitaura pamusoro paJesu. Jesu wacho pacha ivo vari kutaura izvozvo pamusoro pake. Hei, ndokubva Jesu avanzwa vachitaura. Hei, hanzi akati kwavari, Jesu ndokubva ataura navo akati, iwo mashoko mwana Kilopasa, zvikanzi aya ndo mashoko angu andakakuudzai ndichigere nemi. Ndichiri nemi. Kureva kuti iko zvino zvamondiona handisiri nemwi. Ari kutaura kuti izvi ndakazvitaura ndisati ndafa, ndisati ndaenda pamuchinjikwa. Iko zvino izvi handisina kufanana nemwi, saka ndo zvandakambokuudzai paya. Saka ndezvekuti kuti zvose zvakanyorwa pamusoro pangu, ndakakuudzaiwani kuti zvose zvakanyorwa pamusoro pangu, pamurayiro waMozisi napavaprofita. Patabata pachapter 12 murayiro waMozisi, ndo akanga achitopa kuvana vaIsraeri zvoreva kuti izvo zvainyogwa pachapter 12 zvainyogwa pamusoro paJesu Kristu. Zvikanzi ndizvo zvandakakuudzai ndichiri nemi, kuti zvose zvakanyorwa pamusoro pangu pamurayiro waMozisi, 1, 2, napavaprofita. Kureva kuti vaprofita vese, ukabata Isaya, ukabata Jeremia, ukabata Malakai, ukabata Ezekieri, zvavainyora naufuti napamapisarema zvinofanira kuitika. Ndezvekuti iko naJesu ipapo akadziura kuziva kwavo kuti vanzwisise magwaro. Akati kwavari, ndokubvati kwavari, ndizvo zvakanyorwa kuti Kristu uchatambudzika agomuka kuvakafa. Iwo bata Peter wokutanga chapter 1 verse 10, ndo zvakanyorwa kuti kudii? Kuti marudzi ose tanga pauri kuti Kristu uchatambudzika. Akati kwavari, yes, ndizvo zvakanyorwa. Kureva kuti murayiro waMozisi wainyora kuti kudii? Kuti Kristu uchatambudzika. Vaprofita vainyora kuti kudii? Kristu uchatambudzika. Mapisarema ainyora kuti kudii? Kristu uchatambudzika. Agodi agomuka kuvakafa nezuva retatu. Kana izvo zvaitika, chii choitika? Kuti marudzi ose agoparidzirwa nezita rake. Achiparidzirwa chii? Mari here? Kuwana dzimba here? Kuwana michato here? Aiparidzirwa chiiko? Kutendeuka nekukanganirwa zvivi, vachitangira. Hey, oda yaMwari. He was very specific. Saka Jesu pana Mateo 24:14 pari kuti ivhangeri iyi yeushe ndo zvaari kutaura pano, achiti vanhu vanofanirwa kuparidzirwa kutendeuka nekukanganirwa kwezvivi. Ndo inonzi gospel of Jesus Christ, which is the gospel of the kingdom. Amen. Any other gospel is still gospel of the kingdom is from the devil. Hey. Amen. Vanofanirwa kuparidzirwa kutendeuka nokukanganirwa zvivi. Saka Peter azadza nemweya mutsvene pachapter 2 yamabasa avapostori anotaura achiti, tendeukai mumwe namumwe wenyu apapatidzwa nezita raJesu, ndokuti mukanganirwe zvivi zvenyu mugopiwa chipiro chomweya mutsvene. Ndo ivhangeri yakaparidzwa naPeter. Ndo zvakataurirwa vakomana vana Kilopasi naJesu. Ndo Jesu zvaakanga ataura chindo ine ivhangeri yeushe. Hey, pana pari kunzi ndo zvandakakuudzai kuti Kristu anofanirwa kuti atambudzike. Chinzwa verse 10. First Peter chapter 1 verse number 10. Chapter 1 verse 10. Anot, it was concerning this salvation that the prophets made careful search and investigation. It was concerning this salvation. That the ruponeso uru wakabvunzisiswa kwazvo nokunzverwa kwazvo nani navaprofita vatsvene. Kureva kuti vaprofita vanga vachichagisisa nokunzvera zveruponeso uru. Right. And they prophesied vaiprofita gift which vaiprofita nemweya mutsvene. Yes. About the gift. Kureva kuti vaiprofita pamusoro peruponeso irworwu. Yes.
They tried to find out when the time would be Chaka kuti wakomana nguva yacho ndeipiko and how it would come. tiri kuzviona tiri kuprofita kuti pane ruponeso ruchauya asi runauya riniko inguva ipi yaruchauya uye yakambokura zvakadini ndo zvaitsvagwa nevakomana ndo zvaisechewa naIsaya vachiprofita. Yes. This was the time which Christ's spirit in them. Ndo panguva iyi yaKristu. Yes. Very mavari. Ndi Kristu waizviita izvi. Yes. This was the time to which Christ's spirit in them was pointing. Paakanga achitaura ari mavari. Was pointing in predicting the suffering that Christ pamusoro pakutambudzika kwaKristu. Yes. Saka waitaura mweya waKristu wakanga uri mukati mavo. Yes. Ndi Kristu waitaura pamusoro pakutambudzika kwake. Yes. Kwaizouya. Yes. Hey. Yes. Haana kugumira paungati Kristu uchatambudzika. Unobva ati. Yes. Nokubwinya kunozotevera izvozvo. Throughout after the suffering of Jesus Christ there is glory. Yes. After kutambudzika kwaKristu pane glory iripo. Yes. Hey. Amen. Hey. Kwakuti hakuna vanhu kwavaizoparidzirwa Kristu asati atambudzika. Saka Kristu waifanirwa kutanga atambudzika first wachizopinda pakukudzwa kwake. Pakukudzwa ipapo ndo pari kunzi glory that would follow. Amen. Tonguva yatiri vadikani yokuti tichiratidza kukudzwa kwake, tiratidze glory yake, nokuti zviro kwazvo wakatouya akaroverwa ndokubva atofa. Icho chikamu ndokubva chapera. But now is the time of manifestation of his glory. Inotaurwa pa chapter 19 ya Mateo, chapter 19 ya Mapisarema. Ichinzi kudenga denga kunoparidza the glory of God. The heavens declare the glory of God, which is Jesus Christ. Amen. Amen. Hey. Saka mweya wa Kristu ndo zvawakanga uchiparidza izvi. Uri chitaura uri mukati mevaprofita. Saka nguva ino yatava. Right? Yava nguva kuti tichiparidzirana ruponeso urwo. Yes. Kuti ani nani unenge arutenda aregere kufa asave naupenyu husingaperi. Ani nani unenge aritenda aregere kufa asi awane upenyu husingaperi. Yes. Amen. Amen. Hey. Upenyu husingaperi hwatiri kutaura hwakasiyana neupenyu hwamuri kumhanyidzana nahwo vadikani. Upenyu hwese hwamuri kufamba nahwo hunopera. Kushingaira kwose kwamuri kuita kwahama dzangu kunopera. Uye zvese zvatingaunganidza panyika pana zvinopfuura. Hatidzokeri nazvo izvi. Amen. Amen. Hai, zvinokwanzi mutumwa wakadeclare nezwi guru akati ityai Mwari mumurumbidzei iye nemhaka yei nokuti kutonga kwake kwasvika. Zvino kana kutonga zvakuchasvika isu tamboona kuti sembuyo kutongwa kwakamboitwa muIjipiti. Wakati achifamba waitsvaga kuti ndepapi pandakaisa maki yangu. Amen. Amen. Ha? Izvezvi ukatarira namatyiro ari kuita vanhu izvezvi kuti wakomana mark of the beast, mark of the beast, mark of the beast. Matyiro ese amuri kuita. Satani auya akatwara kudasho. Amen. Satani hana chinhu chitsva chaanoita, hana chinhu chake chaanoita. Unongotarisa kuti Jesu ari kuitei. Zvakaitwa naJesu ndo zvaanongonoita. Asi unongonoitawo neumwe mweya. Amen. Amen. Kuti Jesu alright wakazvitsvaga ndobva wisa kuti alright. Saka uko kumashure uko wakaisa maki ndokubva ati paisiwa maki apa inini ndichapfuura. Saka ini wangu ndofanirwa ndiise maki. 144,000. Amen. Imaki kai. Asi ukuti wisa kuti rari lopa. Amen. Yes. Amen. Amen. Kureva kuti even now distraction zvaichauya Mwari uchanga achitarisa that mark because paakazviita izvi kumashure wakaita uri mufananidzo wemaki yechokwadi. Inofanirwa kuti iyi iwe pamunhu wese anoti inini ndiri waMwari. Amen. Amen. Zvakamboitika here? Muprofita akanga ambozviona here
achiprofita pamusoro pemaki yake yaMwari ingatiwa pana Ezekiel chapter 9 Ezekiel chapter 9 muprofita Ezekiel. Yes, sia 1 verse number 1. verse 1. Ipapo akadanidzira munzeve dzangu, ndokubva adanidzira munzeve dzangu nenzwi guru achiti, nezwi guru achiti, svededzai vatariri veguta, svededzai vatariri veguta ngavaswedere padhuze. mumwe nomumwe anofanirwa kunge ane nhumbi yake yekuparadza ruoko rwake. kukwanzi tendeukai, ityai Mwari nokuti nguva yake yekuparadza yasvika. Ezekieri ndokubva azviratidzwa zvikanzi mumwe nomumwe ngauye nenhumbi yake apa yokuparadza. Amen. Right, zvinonzi ndokubva vauya. Enda mberi. Zvinotarira varume vatanhatu, pavuya varume vatanhatu vakabva nenzira vakabva nenzira yesuo rekumusoro riri kurutivi rwokumusoro. mumwe nomumwe mumwe wakanga ane nhumbi yake muruoko rwake. Ndeyekuti chi? Ndeyekuti aparadze nayo. Right, hande nomumwe nomumwe pakati pavo right akafuka mucheka. Pakati pevarume vari 6 pakazowanika pane mumwe murume wakanga akafuka mucheka muchena. Mucheka iwoyo wakanga wakafukwa ndouyo wakanzi mucheka muchena, ndo zvakarurama zvavacherera. Murume uyo wakaonekwa is none other than Jesus Christ. Ndiye wakaonekwa akanga akafuka mucheka ari pakati pevarume 6 vakanga vakabata nhumbi dzavo dzokuparadza kuti vaparadze. Anditi tazvinzwa kuti kuna Exodus kwanzi ndichapfuura ndichiparadza. Ndokubva panzi handichazotenderi mudestroya kuti azoparadza pandendavona mati. Panapa ndokubva panzi pakaonekwa pane murume wakanga ari pakati pavarume ava. Ndokubva vati kudii shoko? Ane runyanga rweingi. Uyu manje wakanga ane runyanga rweingi yomunyori. Wakanga ane penzure yakanga anayo, yakanga ine inki yokuti ayore. Okay, ndokubva iti vakapinda vakandomira parutivi rwearitari vakapinda vakanomira parutivi rweatari yendarama. Zvino kubwinya kwaMwari waIsraeri kwakwira kuchibva pakerubi. Yes. Pakwakanga kuri kukasvika kuchikumbaridzo cheimba. Akadana murume. Adana murume wakanga akafuka uya wakanga akafuka mucheka, wakanga akabata runyanga rweingi yokumakisa. Ndokubva adamwa iyeye chikanzi vamwe chimbomirai, wandiri kuda kumbotaura naye ndouyo akabata ingi uyu ane chokunyoresa. Ndokubva ataurwa naye zvichinzi kudii? Jehovha akati kwaari, ndokubva ati kwaari, pfuura napakati peguta, pfuura napakati pejerusarema, pfuura napakati peaka. Iwewe unofanirwa kuti uise chiratidzo, uise emaki. Unare chirungu here? Verenga rechirungu ipapo unzwe. Unofanirwa kuisa chiratidzo pahuma, asi hauise pahuma yevanhu vese vese. Ezekiel chapter 9 verse number 4. Verse number 4. Yes. Teerera zvakanaka. Go through the whole city of Jerusalem pinda nepakati peguta rese reJerusarema and put a mark on the forehead. Put a mark on the forehead of everyone who is distressed and troubled. Mark iri kunziiswe pai pahuma. Yes. Saka kuuya kwaMozisi vaMozisi zvichinzi mark yechikara ichaisiwa pahuma, haasi kuita zvitsva, ari kuita achitevedzera nemo. Huma yacho ndiyo iyi. Amen. Hazvisi zvitsva zviri kuna zvakazarurwa. Amen. Ari kuita izvozvo nokuti ari kuzvizivawo ndo zvichaitiwawo nani. Yes. Ari kuzviziva ndo zvakaitwa naMwari. Saka zvakaprofitiwa apa pana Ezekiera chikanzi chipfuura nepakati peguta. Nemhaka yei? Nokuti ndafunga kuti ndiparadze guta. Yes. Asi unonoisa pavanhu vese vese here? Taura tinzwa. Unonoisa panani. Right. Put the mark on the foreheads. Yes. Of
of everyone who is distressed and troubled. Everyone who is distressed and in trouble. Because of all the disgusting things done in the city. Nemakaye tichinoisa pavanhu ivavo vari distressed. Ndevapi vanonzi vari distressed? Vane vachichema chiko vanhu vatinonaisa mati. Vane vachichema kuti zvinhu zvaoma here munyika. Vane vachichema kuti mabasa ari kuramba kutamba. Vane vachichema kuti mari dzaramba here kubatana. Panzi, those who are crying, those who are distressed about the abominations of the world. Vari kumanikidzwa nokushushikana nokuda kwezvakaipa zviri kuita vanhu. Nokuda kwekunyangara kuri kuita nyika. Nyika ichinyangara vanhu vachiita zvese zvezvivi. Kune vamwe vamwari vanenge vachimanikidzwa nazvo. Ivavo ndova ndiri kuda kuti pauri kupfuura unonoisa maki pavari. Hey, those who are distressed. Saka iwewe kuchema kwako kwaunako ndekwei. Haudaro uchichemera zvenyika ino here. Haudaro uchichema kuti zvenyika ino zviri kundinetsa. Chauri kuchema chi? Pano pari kuda kuiswa maki pamusoro peavo vari kuchema nokumanikidzwa nokuda kwezvakaipa zviri kuita munyika. Nokuda kwezvivi kana zvinyangadzo zviri munyika. Ivavo ndo vanoiswa maki. Ndo vaya vakataurwa naIshe Jesu pana chapter 5. Verse ya? Matthew chapter 5, number 3, verse number 4. Vakaropafadzwa vanochema nokuti vachanyaradzwa. Ndo vaitaurwa nezvavo. Saka pataurwa vanochema vachichemera zvimwe zvese zviri panyika panapa. Pari kunzi vanochema nemakai nokuti vachanyaradzwa. Jesu achitaura hati vacharopafadzwa. Ari kuti vakaropafadzwa. Kuroti ropafadzwa yaisi yanhasi ndeyakare kare. Bata chapter 119 dzamapisarema. Unoverenga vhesi ya 53. Unoverenga pavhesi ya 136. Unonoisa maki pahuma dzeavo vanochema nokuda kwezvakaipa nezvinyangadzo zviri kuitika munyika. Nokuda kwezvivi zviri kuitika munyika. Those who are crying kuti hey, zviko zvatiri kuona munyika zviri kuitika izvi. Zviko zviri kuitika panyika. Zvivi zviri kuitwa izvi. Hey, haudaro here uchinakirwa so necorruption dzirichiitika munyika so? Uchitovavo iwewo neuri darling wecorruption. Wezvinyangadzo nezvakaipa zvose zviri munyika. Iwe uchinyatsowo kuti ndokwedu kwatoda mwatichiwa. Iwe uchiita izvozvo kune vamwe vari vamwari vakazikanwa kare vanoti vachitarira izvozvo vanomanikidzika nokuchema vachichemera zvakaipa zviri kuitwa munyika. Verse number 53. Inzwa David. 53? Chapter 53. Chapter 119 verse 53. Usawa kukuru kwakandibata we. Nokuda kwezviri kuitwa nevakaipa vari kurasha murayo wenyu Mwari. NdiDhavhidhi aitaura izvozvo. Kuriva kuti Dhavhidhi waichema akatarira zvaita vana vaIsraeri. Zvikanzi kutsamwa kukuru kwakandibata. Tarisai ndiri kuchema ndiri kudumbirwa. Uri kudumbirirwa ipo naidhivha. Ndiri kudumbirwa nokuda kwezvakaipa zviri kuitika munyika. Tarirai vanhu vakarasha murayiro wenyu. Verse number 136. Ndinobvisa pamatama tiri kuchema pameso angu. Uri kuchemeko Dhavhidhi nokuti havasi kuchengeta murayiro wenyu. Amen. Kana wakatarira kuinyangara kuri kuita nyika, iwe uri kuva chidi. Pese pauri kuda zvigaro zvauri kuchemera kuti ndoda udainda promota, dai ndawana basa, dai ndawana chakati, uri kuda kuti zvigodi. Hauzi kunakirwa here nevari kudya vari ipapo kuti iwo ndo pandiri kuda kuenda ipapo. Ndikawanda ipapo ndawana mukana wokumborovavo. Chisabhuku chaicho unenge uchidamo ari kuchidira kuda zvebasa here kana kuti pane mabenefits aripo. Zvino tiri kuratidzwa kuti pane vanhu vane vachitochema vachitochemera zvakaipa zvine zviitiwa munyika. Kunyangara kune kuchiita nyika. Zvivi zvinenge zvichibata vanhu panyika. Zvivi zvinenge zvichiitwa
vanhu vachisimudza zvidhori kudai, vanhu vachipfugamira zvidhori nezvivumbwa. Mbuya nehanda ngavapfugamirwe vanamatwe.